yangu yakamira sekudai. Ini ndiri mukadzi ane 39 years. Zuva nezuva ndinonzwa kuti mumwoyo mangu hamuna kana zororo. Izvezvi ndamukawo pandanzwa imba ichizununguka. Ndangoti Mwari kana kuri kwokufa kwangu aiwa ndagadzirira nekuti kurarama kwava kundirwadza. Ndakatanga kuona chipoko chemunin'ina wangu mushure metwo weeks tabva kumuviga. First time pandakaona chipoko chemunin'ina wangu ndaitobva mubathroom kunogeza. Ndakavhunduka ndokubva ndatsvedza ndikazomuka ndava kuchipatara. Ndakatyoka gumbo. Zvinhu izvi zvakamboti zii ndokubva ndazotanga kuona zvekare chipoko chemunin'ina wangu kusvikira ndazofamba famba. Mukunofamba ndakapiwa mhodzi yemuboora zvikanzi ndinosima mhodzi iyoyo paguva remunin'ina wangu. Ndakamirira nguva iya yekunaya kwemvura sezvandainge ndaudzwa ndokubva ndadhiraivha ndikaenda kumakuva apa hwaiva huri usiku. Ndakasiya ndapaka mota yangu mumain road ndokuzopinda mumakuva. Zvaingova hazvo zvivindi zvekuda kupfuma asi hii kana ndikanzi dzokorora kuita zvandakaita izvi handingazvidzokorori. Ndakafamba ndichiverenga mablocks emakuva because ndainge ndava kutoziva block iro rakavigwa munin'ina wangu nekuti ndaigara ndichiuya kuzonokora ivhu paguva rake. Ndaiti kana ndatora ivhu paguva rake ndomwaya mwaya mushop mangu asi mabusiness angu akasvika pakubroka uku kwandaiva ndafamba ndikanobatiswa zango racho munhu wacho akafa. Vana vacho vakasara vakabva vati vanoda mombe 24 kuti vatore nyoka yavo iyo yandaka ndapiwa nababa vavo. Vakabva vati vaida mombe dzinotsika dzakatengwa nemari yakachena ndiko kuzobuda kwandakaita muZimbabwe. Asi ndabuda muZimbabwe ndakabva ndatanga kudananawo nemumwewo murume naiyewo ainge aine kubata bata aitova nemusoro wemunhu waaigara mudhishi reropa. Murume uyu akazondibatisa zvekare mimwe mishonga. Mishonga iyi ndiyo yakazourayisa mwana wemuroora wangu zvakare ndiyo yakaurayisa baba vangu. Zvose izvi ndakazviita ndichida kutsipika mweya wemunin'ina wangu. Saka kubata kwandakatanga kuita ndave ne 17 years ndaitove ndichitori mwana mudiki but dzandaitsikisa dzacho nenzvimbo dzandaifamba ndichienda kunyange vabereki hakuna aiziva kuti ndizvo zvandaiita. Pandakaenda kun'anga iyi ndaisava kana nemari yebhazi asi ndakatoita zvekubhadhara kukwira bhazi nekuita bonde nadriver saka ndakazoti ndasvika kuya ndikabva ndanzi mari yemudare sekuru vaya ndikavaudza kuti ndainge ndisina kana sendi vakanditi ndava kukupa zvinhu izvi mahara nekuti une zvivindi ndakazodzoka kumba but handina kumbopfuma overnight ndakazodzokera kuya ndikanzi zango racho pandakaripiwa rainge rakafanana nemwana achangobva mukuzvarwa saka kukura kwaro ndiko kuzopfuma kwangu Richinokura ndipo pandakazotangawo kuita mashops kusvikira ndizourayisa munin'ina wangu. Kumuurayisa kwandakaita inhau yekuti ndainge ndongorota ndichimucherera guva ndobva ndamuviga ari mupenyu kusvikira munin'ina wangu azofa. Now ndiri kurarama ndiri kunyika yevatorwa. Handishandi handiite sei handina nhamo yemari asi mari yangu yakasviba. Mari yangu izere ropa revehukama hwangu. Dzimwe nguva handirari ndichingoona chipoko chemunin'ina wangu. Believe me ndakazama kuchitsipika asi zvakatoita worse for now kunyangwe ndikati ndichidriver kana ndikamuona handichavhunduki. Mandiri pane imwewo n'anga yakanditi nditsvage murume wokuti ndinozviroora ndobva ndagadzika mweya iyi yevafi paari. Chandaakutya kuramba ndongoparanurana nezvimwe zvidhoma zvekuti zvinozondishupa zvekare mune ramangwana rangu. Iyi ndiyo secret yangu yandangoti ndikuudzeiwo asi handisati ndaziva kuti ndichazvigadzirisa sei but izvezvi handichatombotyi kuona chipoko chemunin'ina wangu uyu ndoyatongove life yangu vehama.